saka patakubata futi zvakare part 2 yechidzidzo chatinacho chine musoro unoti chimiro chewakafa. Subtitle futi zvakare yatakubata izvozvi ine musoro unoti vashakabvu pane chavanozivere, kana kuti vakafa pane chavanozivere kana kuita. Ndonyaya kutibati nezvayo. So tine mavhesis atichange tichiverenga mukati mezuva runhasi anotsigira mapoindi anichange nichibata nezvayo. Yekutanga ndekuti vakafa hapana chavanokwanisa kunzwa, havakwanisi kufunga kana kufila kana kunzwira kana kutaura. Hapana chavanokwanisa kuita pane zvinhu zvandataura izvi. Havakwanisi kunzwa, kufunga kana kunzwira uye kana kutaura. Ngendiverenge mavhesis anopruvha pfungwa iyi. Yekutanga vhesi rachiverenga rinobva kuna mapisarema 146 pavhesi ya4 inoti mweya wake unobuda iyeye ndokudzokera pasi pake, nezuva iro manhu ake anopera. Manhu ndomathoughts anditika sezvo ndatsina kuti munhu akafa pana chaanokwanisa kufunga. Saka nezuva iro manhu ake anopera, mathoughts ake anopera, haakwanisi kufunga anditika, zvese zvinobva zvapera nezuva iroro raanofa. Ndochekutanga. Rimwe racho rinobva kuna muparidzi chapter 9 pavhesi ya4 kusvika pavhesi ya6 inoti pavhesi ya4 nokuti kana munhu achiri pakati pavapenyu achine chinhu chaangaita se chaangatarira, nokuti imbwa mhenyu inopfuura shumba yakafa. Zvikanzi kana munhu achiri pakati pavapenyu pane chaanokwanisa kutarira, achine chinhu chaangatarira, nokuti wai ari kudaro kuti achine chaanokwanisa nemhaka kuti imbwa mhenyu inopfuura shumba yakafa, which means kunyange shumba nekutyisa kwayo kwatinoziva, asi kana ichinge yafa yakutokundwa kandi yakutopfurwa anditika nembwa anditika mhenyu anditika. Imbwa tinoziva kuti hatikwanisi kukombea imbwa neshumba. Shumba imhuka inotyisa, imbwa hainyanyi kutyisa zvekudaro zvekuti tingaifananidza neshumba. Zvikanzi asi nokuti imbwa mhenyu inotopfuura shumba yakafa kunyange nekutyisa kwayo, asi kana ichinge yafa hapana chaichakwanisa kuita. Zvikanzi nokuti wapenyu, vhesi ya5, nokuti wapenyu vanoziva kuti vachazofa anditika. Zvikanzi wapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva. Vakafa havana chavanoziva kunyange nomubayiro havachina, nokuti havacharangarirwi. Vanzi panapa vakafa havana chavanoziva, zvatongopera, mifungo yavo yatopera, mathoughts avo aisanangai nezuva iro manhu anobva atesa anobva apera, havana chavanoziva. Ndozvatiri kudzidza panapa namuparidzi chapter 9. Hanzi havana chavanoziva anditika. Hanzi kunyange nomubayiro havachina pane zvezvinoitwa. Zvinhu zvese zvavanga vainazvo hazvisisiri zvavo zvaakutogoverwa, zvaakutopiwa vanhu vakutotanga kutogovana nika. Kana maisobika sadza ravanhu 10 makutobika sadza ravanhu 9 nemhaka kuti pane asisiripo, hasisina mugove pane zvinoitwa panyika panapa anditika. Vhesi ya6 obva yatsina zvanzi rudo rwavo nokuvenga kwavo negodo ravo zvose zvanguva zvapera hazvo, havachipo nomubayiro havachina, nokuti havacharangarirwi. Zvikanzi kunyange vanga vaine rudo rwakaita sei kwauri, zvose zvanguva zvapera hazvo. Kunyange vanga kakuvenga zvakaita sei, zvose zvanguva zvapera hazvo. Kunyange vanga kwane godo zvakaita sei, zvikanzi zvose zvanguva zvapera hazvo anditika. Ndochimiro chevanhu vakafa, havana chavanokwanisa kuita. Kunyange munhu akafa akakuvenga, kuna mwana anobva achiidzira neafa akandivenga saka achazouya achizodai, zvose zvanguva zvapera hazvo. Kunyange waidikanwa zvakaita sei negodo ravo zvese zvanguva zvapera, havana chavanoziva. Kunyange nomubayiro havasisina, havacharangarirwi pane zvese zvinoitwa pasi pezuva. Ndopfungwa dzatokona panapa. Ngativerenge futi zvakare pana muparidzi chapter 9 pavhesi ya10 inoti zvose zvinowana ruoko rwako kuti uzviite nesimba rako rose, nokuti hakune basa kana zano kana zivo kana uchenjeri pashiori kwaunoenda. Inzwi rekuti shiori rinongorori girefu anditika. Kanzi hakuna zano kana simba kana basa kana chii kana zivo kana uchenjeri kwaunoenda kushiori. Saka kana munhu achinge atova muchimireche, hapana chaachakwanisa kuti, haachakwanisi kutaura, haachakwanisi kunzwira, haachakwanisi even mathoughts ake anobva apera, manhu anobva apera nika. Kana anga akakuvenga zvinobva zvapera, rudo rwavo zvese zvinobva zvapera zvese, kuti hapana munhu anobva atongomira. Zvese zvandandichitsanangura paexample pachidzidzo chekutanga chatakapa chaibata pamusoro pekuti munhu chii. Takaona kuti memory card kunyange rine information yese, hapana zvainokwanisa kuita because isina foni. Memory card kana richinge risina foni, hapana zvazvinokwanisa kuita, hapana charinoziva, hapana zvarichakwanisa kuita, hapana music richakwanisa kuplaya, hapana picture richakwanisa kutiratidza nemhaka yekuti harisina foni. Saka mweya uyu kana uchinge usiri mumunhu, hapana zvaunokwanisa futi zvakare kuita.
nditika. Saka munhu kana achinge afa hapana chaanoziva, hapana chaanokwanisa kuita, nditika. Even ukadaidzira zvakaita sekuti anzwa hapana chaanonzwa, bo chinonzwa zviri physical body, nyama iyi, handitika, because memory card harina speak, handika, memory card harina kamouthpiece kanorecord. Ndozvo zvakangofana. I think illustration iyo ndo one of the best illustration inokwanisa kuti tibatsira kuti tinzwise ukama huripo pakati pebody nespirit. So ndozvatadzisa panapa zvikanzi ruoko rwako kana wato nechawabata izvozvo chitoiita nesimba rako rose, uzviite nesimba rako rose, nokuti hakune basa kana zano kana zivo kana uchenjeri kushiyori kwaunoita. Ndopfungwa iri kwenu. Imwe pfungwa ita kuti ndibate nezvaindekuti vakafa havarumbidzi Mwari. Hakuna munhu anonzi akafa achazorumbidza Mwari. Pane dzimwe dzidziso dzinodzidziswa nevazhinji dzekuti munhu akafa ngati munamatire azotendeuke, naizvozvo ari kurumbidza Mwari aita se. Hakuna munhu akafa anorumbidza Mwari. Regai ndiverenge mavhesis aya achatibatsa kuti tinzwise futi zvakare pfungwa iyoyo. Vhesi redu rekutanga rinobva kuna mapisarema 115 pavhesi ya17 rinoti vakafa havarumbidzi Jehovha, kunyange ani nani unoburikira kwakanyarara. Panapa wakafa havarumbidzi Jehovha, kunyange ani nani unoburika kwakanyarara. Kunyange wakafa uri mufundisi, kunyange wakafa uri munhu aimirira Mwari, as long wafa haurumbidzi Jehovha, zvatopera panguva iyoyo. Saka tinofanira kuti kana tine shungu dzekurumbidza Mwari ngatizviite tiri vapenyu. Chese chatawana ngatichiite nesimba redu tichiri vapenyu, nekuti kana tinge tazoenda uko kushiyori hakuna zivo, hakuna uchenjeri, hakuna chiriko. Ndika mapisarema 48 chapter 6 pavhesi ya5 inoti nokuti parufu hapana achakurangarirai, ndiani uchakuongai pashiyori. Nditika ndiani uchakuongai pagrave, ndiani uchakuongai pashiyori. Nditika hakuna uchakurangarirai nokuti mano avo anopera sezvo tabva kuona. Ngativerenge futi zvakare rimwe vhesi rinobva kuna Isaiah 38 pavhesi ya18 kusvika pa19 rinoti nokuti shiyori harigoni kukuongai, rufu harigoni kukurumbidzai, vanobukira kukugomba havagoni kukutarirai, havagoni kutaura zvokwadi yenyu. Mupenyu ndiye unokuongai, sezvandinoita nhasi, baba vachaziva vana vavo zvokwadi yenyu. Panapa kana tiri vapenyu ndonguva yekuonga Mwari, ndonguva yekurumbidza Mwari. Kana tichinge tafa hatikwanisi kurumbidza Mwari, hakuna izvozvo zvise. Saka vakafa havarumbidzi Mwari, handitika, which means mukana wavo even wekuti watendeuka hausisina, utozotendeuka tiri vapenyu pangwene, ndo mukana watina wekusarudza Mwari. Imwe vhesi rekupesa pachikamu ichichichi rinobva kuna mapisarema 30 pavhesi ya9 rinobva rati ropa rangu ringandibatsireko kana ndichiburikira kugomba, guruva ringakurumbidzai here, ringadudzire zvokwadi yenyu here. Kana panapa guruva ringakurumbidzai here, ringadudzire zvokwadi yenyu here, kwete, nditika. Saka hakuna izvo, hakuna kurumbidza Mwari kana kuonga kuna Mwari kana kumuimbira kana kuchase kana chinge tafa, nemhaka ndo chimiro chatinonga tawe, hapana zvachakwanisa kuita, nditika. Chimwe chadotibati nezvacho ndechoti vakafa havakwanisi kudzoka kumba kana kudzoswa mumusha. Kuna vanhu vanoti vakafa anokwanisa kudzoswa kana kudzoka kumba. Pane mavhesi andoti ndiverenge nezvavo anoramba futi zvakare pfungwa iyi. Vhesi redu rekutanga rinoramba pfungwa rinobva kuna Jobho chapter 7 pavhesi ya9 navhesi ya10 inoti sokupera kwegore nokunyangarika kwaro, saizvozvo munhu unoburukira kushiyori haangazokwirizve. Munhu anoburukira kushiyori haangazokwirizve. Kana watoburukire koko kwatoenda hauzodzokizve, yanika, haangazodzokeri kumba kwake, nenzvimbo yake haingazomuzivi. Haadzokeri kumba kwake uye nzvimbo yake haingazomuzivi. Kwakutomira futi rumuko, kana Jesu azouya tazomutswa ndopatichazokwanisa kumuka. Kana munhu achinge afa haadzokeri kumba, haangadzokeri kumba kwake uye nzvimbo yake haingazomuzivi. Saka nemamwe manzwi kana munhu achinge afa according nevhesi hazvikwanisi kuti adzoswe mumusha kana kuti adzoke mumusha kana kuti adzoke mumba, hazvikwanisiki, nditika. Tichazobatedu kumberi kuti ko zvipoko zvinoonekwa nevanhu zvitoko kuti nezvimwe zvinhu tichazobata kuti zvimbori zvini. Asi panapa pfungwa yatatomboona yekutanga pavhesi iri ratatoona haadzokerizve, haangakwanisi kudzokera kubva kwaenda, anonga atori shiro, anonga automira rumuko, ndopfungwa iripo. Imwe vhesi futi inobva kuna Jobho chapter 14 pavhesi ya12 inoti saizvozvo munhu unowata pasi, saizvozvo munhu unowata pasi akasamukazve, haangazomukizve kusvikira denga rapera, haangamuki pahope dzavo. Kana munhu achinge afa angararamazve here?
ndaimirira hangu mazuva ose kutambudzika kwangu kusvikira mukusunungurwa kwangu kuchisvika. Zvikanzi panapa saizvozvo kana munhu achinge awata ungazomutswazve here? Havangazodzoki kusvikira denga rapera. Handitika hazvikwanisiki kusvikira certain period. Hanzi havangamuki pahope dzavo vanhu ava. Saka hakuna munhu nokuti kana achinge afa zvozonzi ngatimudzosere musha, munhu adzoka musha. Hazvikwanisiki. Handitika vhesi ya14 kana munhu achinge afa angararamazve here? Haachararami, wafa. Handitika ndo opposite yacho. Kana munhu ari kurarama izvozvo ari kurarama, kana achinge afa hapana chachakwanisa kuita, haakwanisi kudzoka. Zvikanzi ndiani ndaingamira hangu mazuva ekutambudzika kwangu kwose kusvikira pazuva rekusunungurwa kwangu richisvika. Rimwe futi vhesi inokotsigira futi zvakare pfungwa imwe chete tinoriona kuna Samuel wechipiri chapter 12 pavhesi ya23. Panapa iri kubata pamusoro paDhavhidhi achichema mwanake. Zvino hanzi zvino asi zvino wafa hake ndichazvinyimireko zvokudya, ndingamudzosazve here? Ini ndichaenda kwaari, asi iye haangadzokeri kwandiri. Tese tinoziva nyaya iyi yaDhavhidhi mwana wake wakaita naBhatishebha paakafa, akanga achichema achitsana. Asi pakanzwa kuti afa, nditika pakanga achirwara, pakanzwa kuti afa, akafa aregedza kuzvinyima zvekudya. Ndo pakazvinwa ndichazvinyimireko zvokudya, ndingamudzosa here? Ari kuti hazvikwanisi kuti ndimudzose uyu. Handitika hanzi inini ndii ndichatoenda kwaari. Aizwa kuti mupenyu anozoti achafa. Handitika asi iye haangadzokeri kwandiri. Saka munhu akafa haadzoki kuvapenyu. Ndopfungwa yatotibati nezve wafa wazorora. Handitika nemamwe anzi warara. Ngativerenge futi rimwene kubva kuna Isaiah chapter 38 pavhesi ya1. Rinoti zvino mazuva iwayo Hezekia akarwara kusvikira pakufa. Muprofita Isaiah mwanakomana waAmozi akasvika kwaari akati kwaari, zvanzi naJehovha, chirayira nhaka yako, nokuti uchafa haungararami. Saka nemamwe manzi tiri kuti munhu kana achinge afa haachararami. Saka anozongodzoka sei iye asingachararami? Ticheseka. Saka kufa, kusararama ndo opposite yekufa. Kusararama handitika ndo opposite yekurarama. Saka kana munhu achinge afa haachatorarami. Angadzoka sei asingachararami? Anoburukira kushiro haadzoki. Nemamwe manzwi hakuna zvokuti hanzi tadzosa munhu musha, hakuna zvokuzonzi ati tazodzoka, hakuna izvozvo amaringe nezvatiri kuona panapa mukati mebhebhe. Ngativerenge futi zvakare vhesi ya10 nevhesi ya11 yesame chapter iyo yaIsaiah chapter 38 iri kuti, ndakati ndichapinda pamasuo eshuri achiri masikati pamazuva angu, ndatorerwa makore angu akanga asara, ndikati handichazooni Jehovha, iye Jehovha panyika yavapenyu, handichazooni vanhu pamwe chete navagere panyika. Hanzi munhu kana nemamwe anzi pfungwa yari kuzobusa ndekuti kana munhu achinge aenda apinda mushori afa muguwa neka haachazooni nyika, haachazodzoka, haachazooni vanhu pamwe chete navagere panyika, hapana chachakwanisa kuita, haachazodzoki kuvapenyu. Ndopfungwa iripo. Saka kana munhu achinge afa haadzoki kuvapenyu. Saka imwe pfungwa futi zvakaiya totibati nezveya ndeyekuti vanhu ava kana vachinge vafa vacharamba vakafa vari muchimiro ichecho. Handiti handika kusvikira pazuva rerumutso. Ndichangoverenga mavhesisi aya achanga achingotibatsira nezvako tinzwe pfungwa. Mavhesi rimwe rekutanga pakutsigira pfungwa rinobva kuna 1 waTesaronika chapter 4 vhesi ya13 to 14. Inoti zvino hama dzangu, handidi kuti mushayiwe kuziva pamusoro pavawete, kuti murege kuchema savawete savamwe vasine tariro. Nokuti kana tichitenda kuti Jesu akafa akamukazve, saizvozvo avo vakavata ndika muna Jesu, Mwari uchavawisa pamwe chete naye. Nokuti tinokuudzai neshoko rake kuti isu vapenyu vakasara kusvikira pakuuya kwaShe hatingatongotangiri wakavata, nokuti Ishe amene uchaburuka kudenga nokudanidzira nonzwi romutumwa mukuru wamanda yaMwari wakafa muna Kristu wachitanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Naizvozvo nyaradzanai namashoko aya, which means vanhu vose vakafa vacharamba vari muzvimiro izvozvozvo kusvikira Jesu achizouya futi zvakare. Ndopfungwa iripo. Imwe futi vhesi inodzigira futi pfungwa imwe chete inobva kuna Daniel chapter 12 vhesi ya2 rinoti, zvino vazhinji vawete muvhura pasi vachamuka, vamwe vachamukira kuupenyu husingaperi, vamwe mukunyadziswa nokusingaperi, which means pane period yakatarwa kunzi iyi period yeresurrection. Ndo zvatobata nezvozvo panapa. Zvino kana munhu achinge afa
so kana munhu achinge afa haangakwanisi kudzoka, haana kwanokwanisa kutiza, hapana chichanokwanisa kuita, hapana zvaanokwanisa kuita neka. Saka mubvunzo watasaura nawo ndekuti saka zvipoko zvei. Uye bhaibheri parakatsanangura neimwe nguva paraitsanangura nyaya yaSaul achiti akaona Samueri, rakanga richiedza kureva kuti chii. Uye Jesu futi zvakare paakatsanangura nyaya yaLazarus ari pachipfuva chaAbhurahamu, zvakanga zvichireva kuti chii. Ndo nyaya yatakuda kuti tichizobate papati 3 yeleseni yatinayo ine musoro unoti ko akafa pane chawanoziva here. Apa tangobatiri pamusoro pekuti hapana chawanoziva, nditika takutoda kuchipinda pane chimwe chekuti ko zvii zvinomboonekwa nevanhu zvipoko zvii. Handitika kumastories aya tambonzwa ekwaSauro aya nekwaLazarus aya, neimwe ndiri kuna zvakazarwa inotsanangura pamusoro pemasozi angari under the outer, kuti zvese izvozvo zvimwe yakanga iri pasi pemauta kuti zvinomboreva kuti kudini. Bhaibheri rakanga richiedza kureva kuti kudini. Asi chada kuti batine zvacho ndechekuti papati 1 takaona kuti munhu, handitika munhu tinoti mweya plus bhodha, ndika ndo patinobudisa living soul, handika munhu panongoseparate hapana chinokwanisa kufunctiona chiri independent. Saka ndo state inonge yatongopa, hapana chaanoziva, hapana kwaanodzoka sezvataridza pachidzidzo chinezi. Saka ndo zvinoitika kana munhu achinge afa. So pati 3 ngatione tinzwa kuti bhaibheri rinoti kudini. Musakanganwa kushare, kupa vamwe, handitika. Uye kuna vasati vasubscribe munongotikinya kapicha kangu kari kubuda apapa, one pati 3 pakapicha kaka. Muine zuva rakanaka. Amen.